Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare panapa. Nhasi ndiri kutambira nyaya patsamba yagadzirirwa ichiendeswa kuna VP Chiwenga. Akomanaka tingati it's a heartbreaking letter, tingati chiku. Kune vanhu vaya vane emotions, it's something like this ukazviteerera zvinogona kubata, but these guys zvavo I don't think kuti vanganzwa kana problem yemoyo yekuti vangazvibatikira. Because the way matongerwa anenge achiitwa Zimbabwe acho I don't think kuti zvinokwanisa kuningina. So ndangondiwe panapa nhasi iko zvinezvi ndikuzivisei tsamba yacho yasendwa na someone on behalf of Mary Mbayiwa, ex-wife wa VP Chiwenga. Ndo nyaya iri panapa mamiriro yakaita pari kunzi zvoni. I write to you with the utmost respect as your daughter and as a woman who once experienced the deep pain of losing access to your children. Today I humbly reach out to you on behalf of Mary Mbayiwa, my organization Pumulami, Minnesota African Women Against Violence, and myself to plead with you, say, to allow Mary access to her children. Say, I'm greatly admirer and supporter of your wife Minnie Baloyi Chiwenga. Her work with children is admirable and she has earned the respect of many for her efforts to uplift the most vulnerable among us. However, the current situation surrounding Mary's separation from her children is casting an undeserved shadow over her image and by extension your leadership on social media and in public discourse. I see criticism that are unfairly directed at Minnie despite her good work as a Shona woman raised to honor the values of family and respect for the head of the household. I understand the importance of a father's role in the home as our vice president and a leader of great influence. Your decisions have the power to inspire and unify us as a nation. By granting Mary access to her children, you would not only demonstrate your compassionate leadership but also affirm the deep rooted values Zimbabweans place on family and reconciliation. I feel compelled to share my own story with you. Say, I'm a mother of 3 beautiful children. For over 5 years I was separated from them due to circumstances beyond my control. Those years were deeply painful, not just for me but also for my children. Although they are now back in my care, I see the emotional scars they carry. They speak of longing for the presence of both parents in their lives, a longing I could not fulfill during those years of separation. I believe that no matter the differences between parents, children benefit most when they are given access to the love, guidance and presence of both for your children, say, and for their future well-being. I humbly beg you to consider this. Granting Mary access to your children will not only heal their hearts but also reflect their the qualities of a compassionate and visionary leader, qualities we already see in you through your choice of a Christian nurturing partner like Minnie. Please know that this plea comes from a place of deep respect, admiration and faith in your ability to lead not just Zimbabwe but also your family with grace and dignity. I hope that by the time we welcome 2025, this situation will be resolved and your children will have the gift of their mother's love alongside yours. Apedza zvake ndo yatonyora tsamba yacho mamiriro yakaita iyoyo. But ndingotaura zvangu kuti varume ava amenoti mamonya here maganda ngachibhinya chacho kana kuti ndochi I don't know. But ichandongoziva kuti varume amazano anditi mazano moyo yemazano yakati omei so ameno zvazvingori so machemera ari kuita vanhu vemuZimbabwe esaya nemachemere ari kuita people like Mary, alright. I mean tikutaura pain iri kuzofila vanhu pamoyo, noti kuti zvaari kuzorwara nazvo no, tikutaura pain pamoyo kuti but ungandidaro sho ndo the same inofilwa nemaZimbabwean ese pavanonzi kuti vanhu aya papa panodezerwa mari zawo sina chigumba pepe munhu wese anofila that pain exactly iyo ndo pain inofila vanhu. But I don't know kuti imimi nyaya iyi hamadzadiwa
muri kuionawo sei because tsamba iri emotional zvinozosiyanawo zvazvo kuti varume vacho havazvinzwisise chinonzi emotion kema-emotions vakatokabvisa ndo zvandakatoona havatozvinzwisise. That's what I believe zvangu inini because nyaya ikai yatova nemakore ichingotaurwa vanhu vachitaura zvakasiyana siyana handiziva kuti munoionawo sei but tiri panyaya iyoyo regedzai tingobva tangokusiyai muchiteerera something audio kana vanenge zvida kusendawo avo maaudios feel free kusenda panamba idzo dziri kusara dziripo pascreen. Ndane 75 years handichakwanisa kuzipeta kuti nditi 150 hasikwanisike izvozvo izvo maonaka. Saka zviri apa ndezvekuti hakuna munhu akauya nechinhu pano pasi pezuva ende hauna chaunotakura. Hakuna munhu akauya nechinhu pano pasi pezuva hauna chaunotakura. Unogona kuzviti zvinhu zvese izvi zvese neuswa hwese nemiti yangu asi muswa unoenda aunongosiya zvese hapana chaunombotakura. Saka hatifanirwi kumboonekwa tichinetsana nezvinhu zvatichapedzera tasiya tese hapana chaunotakura kana chimwe chete. Mazuva manje ndiri kukumbira kuti kune vari kuita zvavanenge vachiita vazvibvunzewo pachezvo ndichatakura chii ukanzwa mumwoyo mako muchiti hapana. Saka yakona kunetsana nezvinhu zvaunozopedzera wasiya. Mazona vana Hitler chaivo vakaita mukumbira wehondo yaHitler inotozikanwa nhasi kuti kwakaita hondo yaHitler ndomva azenda nekupi zvinopera. Mazona asi wangosiya zita rakaipa chete zvinopera. Imo muno munyika medu meZimbabwe chaimo Rhodes chai akatumidza nyika ino kuti Rhodesia anti mazona kuisa zita rake munyika ndomva azenda nei. Hauna chaunoenda nacho hapana. Kana paina anoenda nazvo ndekumbira kuti ndiani mutudzowo tinomubvunza kuti uchaenda nei. Ndozvatei tichida kuti inhaka yemusiranwa izvi zvepano panyika zvino tinozvishandisa yes asi tinopedzisira tazvisiya. Ngatichisiyai vana kumasuroko vasarowo vachingoita vachapedzisira vangozvisiyawo futi. Ngatigarisane zvakanaka ndozvinongodiwa kugarisana zvakanaka. Mazviona manje izvi isusu vamwe tinoda runyararo chete ndorwandiri kuda kutiona kuti taburitsa here. Ndombokuitirai kachimbo kandinako pano kerunyararo rwepasi pano. Mondizo naitewa hanzi mavaregerera parwendo rwavo nderwepisi mavaregerera tewa. Mondizo mavaregerera vachizinga mavaregerera parwendo rwavo nderwepisi mavaregerera pasi rose. Ona mavaregerera parwendo rwavo nderwepisi Baba mondizo mavaregerera tewa. Ona mavaregerera tewa nderwepisi mavaregerera rwendo rwavo nderwepisi mondizo naitewa. Ona mavaregerera vachizinga ona mavaregerera parwendo rwavo nderwepisi mavaregerera baba. Ona mavaregerera parwendo rwavo nderwepisi mavaregerera tewa. Mondizo mavaregerera parwendo rwavo nderwepisi mavaregerera. Maona ndo zviripo zvacho tiri kuda pisi pano pasi pezuva zvinoitika. Ndinazvo ndashaya anondibatsira chete.